for tuning into Zim News Beat TV. Hapa ndikangana kana dzukuru panankani yakuiba kurondola ukhala chimira ikombera azina sekuru ndachiridzidza dare renyu muchipinda muno matari ndaona pane mhepo yakaipa iri kukuteera ika upenyu hwenyu wazvinhu ndikangana kana yacho zvinangu zvakuzivaziva ndakachiridza nauye dare riri kutambudzai imwe yacho imhepo ikatobatwa nekuziva nababa iwe madhara ndakubata kana makani baba vemhuri hanzina sekuru ndakubata ihuroika mune nharo here wati kudii rakira chani raiva lakirei rawaitsvakira mushonga apa ndikangana avaona kudwarisana nao hanzi chitarira uone iko zvino dare rangu riri kuti pane vana vevana vako vawakurwarisa nemishonga yako yaukabata tokaindikangana kamwana kamatenda nawo kachineka kuna unango chitovera prisa ati awasi hanzi ndacherechedza kamwana aka kagara apa aka kari kurwara kuburikidza noda kwemishonga yako yaukabata ino kanoita sei kanoita yelo chirwere chinonzi cheyelo zvichibatadza negwenya wakwenya kanongokwenya muviri wese kachivaviwa kamwana akanonzi kapurisira kakagara apo kamwana kemwana komana wako uyu uye hakasi koga pane kamwe zvekare kane denda rakada kufanana nerei kaka kapurisira kanonzi wesili kamwana kemwana wako futi ukuzvite hanzi sei unodaro unotambudza mhuri kudaro cheza zinako kucheza kwese kwaratenga makwara fumira kana ndafuna kuuraya hanzi taura zita rako kuti pamusoro ini ndinonzi Nhingi ndakatora mushonga kwakati mushonga ndakaushandisa zvakati ndikazoutaya iwo fizikali asi mweya wemishonga yacho ikasara muropa rangu udze nyika nazvino ndiye ndiri kutambudza kuroya kurwarisa vana udza nyika totaura sechilidzo ndakatsvaga mushonga unoti pamusoro ndini Nhingi utanga pamusoro sekuru ndini Jason Macheme umwe unobva kupi Guruve papi dande ipi kwa chief Matsiyo village mazita yakachinja yandichaziva ndiri kwazvino kuguru wacho wakabva ugara zvino unombva guru wese aiwa ndikwandakurirawo ikoko ndokunodzinza zvakanaka chitauridzo nyaya yako wakaromba mushonga kupi uri mushonga wei ukazoita sei kusvikira nhasi mushonga wako mushonga wandatsvakachiti ndiwerake saka mushonga anakushandisa munguva yakareba reva dzinosvika hanzi taura zvinozwika atsvaga mushonga ndinoda kuti ndiwerake asi mushonga wayo anakushandisa munguva yakareba ndobvana wangodisapia nakuona wafamba sei wakaita kungodisapia wakaita kungonyangarika mushonga wandi waigara pai waigara pai mumba mako ndo wazongonyangarika ukaona pasisi ndikatsvaga ndikaona kuti hapana kati watora wanini saka mankwara paadaboda asoona kumbayani saka mushonga paukangonyangarika iwe ukafunge hapana nekuti munhu wachakandipa mushonga wacho wakwaigara uyandikusi uda pagare parotenga mushonga kwaukatiwa mushonga ukapedza kubhadhara here uyu mushonga akandipa achiti mfana ndikuda kufarira mushonga uku ndiwerake kuti vanhu vasati kufarira ndobasa unoda kufarira wabhadhara unokufarirwa handina kuti kana kuti ndinoda kutaa kuti nditenge mushonga saka munhu kupasa mushonga wokufarira unozonyangarika saka kana munhu akupa mushonga nekukufarira unozonyangarika here wanyangarika nokuti akandiudza kuti pamwe ndakapotsa maitiro yacho ekuti wakaudziwa kuti chii pamushonga wako machengetero yafanira kuita akandiudza
ndinokuudza kuti usabata zvimwe zvinhu zvinenge zvichiko naye kutaura zvizere kana taura zvizere wakazorege kubata zvimwe zvinhu usarara nomukadzi pasango usarara nomukadzi pasango wakapiwa mushonga ukanzi usarara nomukadzi pasango saka iwe mushonga iwowo ndobva wazoita sei wakazvitedzera zvawakaudzwa ndakazopotsa ka wakaita sei unoziva kupotsa kwakaita wakaita sei ndakapotsa ndakakanganwa kuti mushonga wendinawo wakanganwa ndobva waita sei fika kumba nditsvaga mushonga aiwa mamanya makakangana vamaita sei ndakakanganwa vamaita sei mushonga ndaandinawo muhombo vamaita sei timatadzitsvaga kavakadzi mukadzi womunhu aiwa anga arichi maulirwa vhoro usina kupfeka futi usina kudzivirira akaniti mushonga usamubata nawo kana waona usiya kumba unenge wakanyanga pasango rokarana usina kupfeka usina kudzivirira hanzi wakarararo usina chijurex kayo makare kare usazvambuya vamasvika kumba ndichiri mufano kai vasvika kumba svika kumba right ndibate mushonga wemuhomwe andina pane mumwe wacho wanga rumadziro wacho kuti kana wapera unondisa mumwe wacho handichauona sana vana kusiyana nazvo sekuraprisi inangaraoni mankwara varapata sindaramupata pano ndeyakula yavanhu kuchatichina hanzi chitarira une mushonga wakaromba iwe ndowandiri kubata nawo nhasi kuti ndourikupa wauri kuroya nawo wauri kurwarisa nawo vana vanekuuraya nawo vanhu mumhuri mako uri kuti kudii nazvo mukadzi akandimasiku saka ndauya pano ufuna kutsudzura kazukuru musunungure mhuri yangu uri kuda here kusunungura mhuri zviro kwazvo chaizvo kutanga here kubatwa pano nasekuritasvo kutanga kubatwa here pano nasekuritasvo nenyaya yemushonga iwoyo vanotaura kutanga here kubatwa nasekuritasvo pano pamusoro pemushonga iwoyo hamusati mambofamba nemhuri yenyu mukabatwa kunzi mune mushonga vanofamba mhuri inofamba ndivanobata undiudza zvakati ndombomubva maita sei sababa ndobva ndafamba kuti kakuuya kuno aiwa tichindakakunzei kuno saka imimi vananyu pavakambokuudzai vaenda kunokubatai kumwe makaita sei sababa nhasi makuti kuna sekuru ndisunungurei makadii kuzvifambira mukazozvisunungura takaenda bati vanga ri mapostori vanhu ndobva vaita sei sezvenikanisimuloi kuchechi katikakuti pamwe vanhu vakuita feki nakuita amai murume nyaruda vananyi pavanofamba vachimudza kuti ndo zviri kuitika mumhuri anoti chi sekuru muri kuzvinzwa saka sekuru muzukuru wenyu ari kunyepa imimi kumapostori wairi kudaira aipe power ndaingoti tombokuita feki feki vachikudza mushonga wakabata nokuti ini ndavutisokuti mushonga wacho zvikufamba sei ndakashaya kuti saka zvinozokutadzisai kubva panapa muchiti sekuru tazifeki futi chii aiwa chasvika paruzhinji mani chisingaiti chii kopa chechi vachina ruzhinji vanga valipo bani nanyazokuona kuti vanhu vacho vakuda vakuda tip sekuraaprisida munodzani zita renyu aiwa ramunoshedzwa naro sene munonzi macheme rekudoro nozani rekudoro nozani kabvuratsie unobvuratsie auonese saka tipi yawaifunga kuti pamwe mapostori vari kuita tipi yaiva yei ndaiwawanikunachezikenanende kuchechi aipinda chechi ndiya yoseva saka ndakati pamwe kurangana zvakuti zvazvisingaende kuchechi kumushande kupi kumba kwarugara pazvino vamadzorera vamadzorera kwazvimba robert ina handisina nyaya so zvinotika fana takatora zvinhu zvake mazvinzwa
Ana sekuru kuti munotora mushonga wewe. Sekuru vari pakabvunza imubvunzo mukubvunza nini? Saka ndinotora sei mushonga usiku. Ndakuda zvokuita ndakupa tsvimba yangu inokokorodza mushonga isiyo ngani. Iyo yakatiza. Yakatiza yeye. Mama sekuru mabvuratsi kuseka zveduka asi mburi yenyu yatambure. Munozviziva ndizvi? Chii chiri kuitika mburi? Chimbotaurai mimi. Mira, chimbotaurai matamburiro ari kuita vana venyu. Sei? Chiri kuti vatovafambe chii? Tichimbobvisa zvaPriscilla. Vana venyu vasikana. Kuona kazvikunetsa. Zvii? Nibasa. Fana basa nibasa. Tujestamo. Kukuroreva. Vanasikana. Varume varikudza. Saka pari kudari mushonga iyi ndikuparatidza kwarume kuti kudini. Musingazive imi muchiudzwa muchiramba mudzimai wenyu ati munoramba. Amai, zvichida baba vanenge vasingazivi. Taurai chii zviri kuitika pamba penyu kwasviba. Taurisai sekuroda kunzwa. Zvinoitika kumba uku. Ndofunga panoitika minana. Vanova mupfindo pamusoro panouya ngepamhara chino kuti parovera kudaro obva pachisira miri bvudzi rakungotamba-tamba. Unonzwa madziro achiti oshavisira kuti chii. Pamwe unonzwa mutsindo chaiwo. Oshaya kuti kune hope hapasisina. Ukatombobudawo kana panze uchiti kochii kuti chii unoziva nekunamatawo pane zvinomboitikawo. Havabvunze mangwana kuti kochii changa chiitika. Ko chii changa chichiitika mambobuda panze hapana chavanobvunza. Sekuru inini ndimwe kunzi mukundirwa saka mandiri kufamba zvenyu zvefeki izvo. Nhasi unokuti zvosvika pamwana uyu. Ndobvazosvika manje pangozi manje. Funga last year but ndakarwara inini 7 months ndikutopusha. Ndikanosimba ndikadzoka asi ndambokokorodza vana vese kune mukuru ari kuchekuti atsike kuti ndingati kubvira 2000 asvike atiwane varoora atiane mwana mumwarudi patone chimwana chimwe chinotorasa njere chana akasira kusha akangoya zvechivhurumukira handida kubvira kumba makandiona mwana handikari kumba ndaunzwa chamakatiza kwazvimba muchienda kuchekuti chii kuti akanga ndaenda kuri kurufu ndaenda kurufu mwana uyu ndakapedza mwedzi ndinaye kuno kuharare hospital zvikaramba ndakanaye kumaepisi ndikagara mwedzi ndiridzora siko zvikaramba ndikadzokera kumba mapostori yati uyai mwana wedu tiri kumuda pane zvinoti pamushaita ndaenda kubakuyo musi wandakasvika pane kuti pungwe iri kuitiwa mangwana vanhu vaifana kusvika pungwe iri kurano ndakarwara musoro ndikabura ndakarara navo kudai havana kundibvunza kukaedza ndichigomera kuseni kwacho ndikamuka ndichirutsa ropa havana kana chavakabvunza saka tabva mukudaro pungwe yaitwa usiku uyu vanhu vakaititukuya kupungwe vakashamisira kupere futi mwana uye wavavinga inongori siriyasi chimwe chimwana chiri kurasa njere inongori siriyasi ndokutanga vechechi baba baba mune bhodhoro baba mune dumwa baba mune nyoka baba mune chitana vanopoza mapostori baba kana marambiro vavachiramba vanoita kupoza baba musarambe taurai kunanga ndisingazivi havabvume asi vaingoitwa yese nguva diki vatorwa baba zvakati mweya yakadzikana mweikapomuka ikaenda baba mune nyoka baba ndo nyoka inonanzva mwana sunungurai mwana dai vana vamabasa hapana kana zvinosiririsa zvese baba musinganzwe tsitsi nevana ava ndo vanoda kuti vakutyisei baba unai mwana uyu ine ndiri kugara musango vana vakandituma mai vemwana vane mucheche ndobva vandituma mama tienderei nemwana kunotoni tichiti madziso echi kuklinika apo vatraseo tiendai kunotoni ndaya kunotoni anzasi madziso endai kutransfer endai kuchekutu kwarai matest zvarapa negative ese pakabuda mari kochii zvikanzi hatisi kuona masikani zvese zvakaramba ndichifamba zvikanzi sekuru vake ndovane unoyu dzikana pungwa kuiye abatwawo zvabatwa mwana ngauyi pamba sekuru chokwadi ndaenda kusvika kwetana kana vachiramba vanopoza baba sekuru mabviratsiye izvo kaizvo
Rabaitinzo. Handisi kuramba ndizvo. Vana sikana apa. Anoti mama ndarota nyoka. Akangoti ndarota nyoka anoswera period 5-6 days. Pamwe anoti mama ende nyoka yena siyandishima ende nasi yandiita mukadzi zvekuzara ende 6 days 7 days ndakataura musei kuti vana vangu vasikazizira ndataura nhasi nekuda kutambura kuti kana mukomana anga asingazotaadzadzika rota nyoka iyoyo period zvekusaguma paradira saka vana vakangogara vakaenda kuvarume vanotoroorwa asi vanodzoka pamba vanorambwa shiti otorwa nemumwe vanorambwa shiti ko vana zvikanzi mama ndaimboti nhai vana ndarota zvakati so ndibatsire nemuna mato nokurota bamatanga asingakudzi baba takatiaebata kumamusinganidza taifa kuti baba mama munozviziva ndikati ndinozviziva indiri dzinavo zvikana nasi zvagonza izvozvo ndo upenyu huripo pavana Anditi. Vamabhuratsi iyo kai pamwe kwese mairamba muchida izvo chiudzai mhuri yenyu mudzimai wenyu kuti zvaindairambira ndezvakati. Kuramba ndaiziva kuti zvichikuita. Hapana zvandaiziva. Saka mairambire musingazivi. Aiwa ndasingazivi kuti Maudzwa kuti mushonga wenyu nemapostori ndo wakashanduka. Chaita kuti muzoramba chi. Asina chokwadi nazvo. Saka chokwadi mazochiwana kuti Ndachiwana kuno. ndafamba sebenzi handina mupostori wasingazivi nhasi ndipe chitu kusvika pananga nhasi ndike chitu asi ndizvo vakadanga munhu wokugokwe akaona mwana achichiruka zvikati mama mwana wechii ndikati handizivi mwana mutakati ndisekuru wake Ndanga ndakavharika kati vari kwazviimba zvikati ndo muroipa mwana vekugokwe vachitoenda unobatsira pamwe panzvimbo mudaire kuti ndite zvandinoita ndikati ndiri mutorwa regai ndiudze baba umwana vari kubasa vakazouya mwanangu kuona mumadziro pabuda mwana yachichichi mwana akatanga kuchema pakatanga kubatana nasista Elisa akandiudza zvikanzi mama nabata musikana akadai ndapa chichemo changu so zvese izvozvo kubataura vanoramba mwana ropa riri kubva pai zvese mwana wesoso sumuka mukomana unotaura kumba vanosvika vachiudzwa kundirangana saka moyo uyo unenge uchibva kupi nese uyu chimboudzawo mamwe madhara akaita semi akabata kuvharika fesi moyo wakadi asi pakunotora mushonga iyi mune musina kuvharika fesi kuna ndiri mufana sada mugoro ndiri mufana alright atidi kupedzera sekuru nguva mazinzo atana sekuru pana nebvunzo kuna sekuru inini bvunzo ndinawo toda kubvunza kuti ivo vakuti hapana chavanoziva pazvinhu izvi vasana kwazvakaita asi pasi pakufamba kwavanenge tichiita isu mapostoli pachitaura chitepo chaipo ivo vanozviziva zvinhu zvazvo zvanotokonomera nazvo anomuona alright mira zvanzi imimi sekuru muri kutoziva zvinhu izvi mashandiro azvaakuita kunyange zvashanduka kunyange makatora uchiri mushonga welaki asi nekushanduka kwazvaakuita nemashandiro azvaakuita munozviziva pindura una sekuru unanaro nekutauziva kuti ndizive kuti I am really strongly understand. Unanaro ere kuti auzive? ndibe naro but ndibe naro but apa ndikutoshamisikawo What? ndibe makani Rumakani. Kutangura muzive mwere. Gokunyepedzera kuzungaira kutanga munhu asiziva zvinhu zvake ndai pamwe ndizvakandija moyo asikuziva Ndiwamona chani iwe. Pata wambomba sikaripo ukarweka. paukaromba iwo mhuri dzese dzanziripo here dzikandoiva wega ndaziva So ndakanamedzera kudzidzema. saka chii chakupa kuti unyepedzere kusungaira hanzi nadzimai makabata vana matoi navo nekushamwari dzavo hadzinzwisisa zvimunenetsa uyezve kechi2 pane imwe n'anga yakambofamba yechikadzi tichigara kumukunzi kumuroya ini zvamandai kubasa manga variko vakabatwa futi kupi ikoko vakanzi itai zvamoita kuti usiku vakaita vari noma vasina kana kuita chese zvakaita rapa negazi paipai vari noma vanoti zvonzi vakaita sei vakaita saka vaite kana ivo vasingazivi zvavanenge vachiita nemishonga yacho pamberi pevanhu
Izoka mabhuratsi. Pane mvunzo wangu ipa. ndoti ndikuvalika fesi kuti vandikutaura ndakavhalika Bara ita wenda usiku to. Chita zvinoita usiku no. Sumuka. Priscilla, uenda nomira panza. Sumuka ita wenda usiku to. sekuru Furumira ndakura zvinopera ka. Hanzi kurumidza sekurona kushandira mumwe zvikora panza. Ndikubatsira mara ndikubhadhara saka ita twende zvoita usiku. Mavhurika, hana mati machine makavharika. Izvi mavhurika. iregero sekuru ndaumera Sani ndabata mukoma Robert. Ndimwe kune ana vachakanda zvokugaura vana. Vakafamba kumapechi kwedu. Vasina vavaswa kwedu isusu. Ndikaendako futi ndikosvika zvanzi muzukuru. Anokwanisa kukubatsira. Pasina chi baba wako. Baba wako vari vapi? Nekuti baba wako vane zvavanoita zuva rega parako iwewe. Chinhu akubatsira. Azvibatsa kuti ndorava chironda kunze minza mukati wakabata. Pese paunofamba iwe uchifamba zvopenywa kwako iwewe. Baba wako vanenge vaitoziva kuti nhasi aenda wakati. Saka iwe baba vanenge vachiita chiripoti tamba asi musenda kadi Takabata. anda chipenyu chandoita chobatika. Iyo kasekuru. Ndochada jana to December saka andana chandodi. Saka izvi zvinonakidza. Kana makabata upenyu hwevana venyu muchitoziva, zvinonakidza. Saka munozviitirei? Iyi ndini munhu ndoita kuti vaje. Ndoita kuti vaje. Munozviitirei? ukafamba ane matsamba mwana anzi wakakasungwa nemushonga webheki. Mirai vapindure. Upenyu hwevana venyu muda kuti uite sei? Mukutozviziva imi kuti ndozviripo. vaenderere mberi pate kuti vaenderewo mberi Asi saziva kuti ndezviripo kwandiri asi muchiudzwa nevana moramba kuenda kunobatsirwa. Muti vari kundinyembera. aiwa isaka tauya pano pana kuipa saka tauya kuno toona manje kuti ndizvo chaizvo Saka mazviona kuti ndizvo chaizvo. urai mapostori vanorapa kugeza atigeze zvasita zivo ndinogezerei Mashura kuvaigeza. namatondageza kumashure vaigeza tatanga kubata zvakanyanya nezvavo izvi atigezere Munenge muchitya kufa here? tangai mandudza namatondageza Uya kana utamada kungouraya zvirwere. Kuzoutambuza kunetseka. anokunzwisisa sei Unoda kuurayiwa muzukuru iwewe nekuti vanhu vari kutambudza vari kutotamburawo. Saka ukangourayiwa iwewe zviri nani. saka ndatofa kare Weza usoda kusiya zvinhu zvako. ndatofa kare ndatofa kare tichivaudza maererano nekuti sekuru makabata vanokumbira ndikati sekuru hamusi kupfidza here zvatiri kubata izvi ko vanhu vamukutaura navo masekere mukwira navo mugomo kunongedzana chii ndinovabvunza vanoramba Mune muchinoite mugomo. mashamuri yavo yanochisa vanyowani pazvinhu zvingazvibvunzawo mishonga yenini mushonga wemukunda nyoka ndikati kunongoita mukunda nyoka Mishonga ichi? mukunda nyoka Kokuti nyoka dzasvike pamusha. yakanizoti pane muziva karuwari kunongaone mukunda nyoka iyo iripo pakuna padhuze tizoti hati ndiwo zveshuwa Saka mune mishonga yamunoziva? haana kutombochera Mune mishonga yamunoziva? hai mishonga yembwa nemukunda nyoka tatokuziva mai mati yasingatombozi Makarotswa. uidziwa nevanhu kuti mukunda nyoka unoshanda zvakaimbwa kana sei isaumbotochija Saka chitaura zvamunoda kuna sekuru kuti zviitike kumhuri wenyu. Taurai vamubhuratsi. Tauri zvamunobuda. unanga vanhu arikuchenese mhuri yangu Taurai kuna sekuru Sekuru. zvine chiremekedza. ndinokuda kuti mundicheneserewo mhuri yangu ndino futi pane vandinotohwara makumbuisa nendwadza musana mumakumbo zvese so ndikafamba pane kutogumbuira kuti ndinofamba ndikwanisa kufamba Unoda ndinashuve kusiya here zvikukwambo zvako. sekuru Hanzi urikuda kusiya here mabasa ezvikwambo zvako zvaukaromba izvi anova mabasa ekuroya. zvinosara
Amsikuvuma Pindo yemvuzo. amsikuvuma pinto yemvuzo wamukubunza Zvinofana kusara. Hongu kana kuti kwete. Hongu chii? Asi kuzuka. Ndasingazivi kuti tichazidi. Tichasvika ipapo. Musingazvizivi zvichakubatisa. Ndinofana kwandisachitanga. Saka dai manga musina kubatwa pana sekuru tazvo. Maita sei? Zvaigogara zvichizuka. Muchingoramba. Nekuti handisi kuzuka. ini nemubvunzo sekuru tinofamba tichiita zvakasiyana siyana kunzi pane nyoka inotenerera pamba ndo inonanga mwana maziso pamba apa pane mbogo pane kamhuka kakanima kubofo ndizvo nechokwadi zvavanoziva here kana mushonga wacho wakasara wakaita zvinhu zvengani pane mubvunzo wangu ini kamhuka kakanima kubofo ndiyo renyoka inosanira kuita zvakasiyana siyana kana mishonga iyi iripo yakawanda pane mubvunzo wangu ipapo nezuro rakabvunza tikuona kamhuka kangu panapa takagara usati waita noma tikuona kamhuka kangu kauya pasi pechisita Kakiti. kamhuka kangu tikati Mwana kakiti. Kakiti. Kani. Kupanda kakaona mali. Kakiti kani. Kupanda. kakutsvaga imweni ndofunga tikati kamhuka Naona masikati. kumukomana svika ndege idzi wadziona wanzwa ndege ati ndege anzi helicopter masikata helicopter achitava nengoa kabanga kangu kari kupi kuseni iye kuti pawakabatwa netsvimbo iyi zvinhu zvinji zvataibata pataifamba ndo zvinji zvavaingodi zvavaingotaura ari mukuona nawo ikabanga ikakao takabvabata kuti kabanga kapi mbere kabanga dedii kavanodi kavanoshandisa amitabanga kao ndekei vakasvaka usiku kabanga kangu kuti vanhu vanonzi vakatinaupamba vakati kabanga kii ndakapiwa munamato ini zvikati ndaimubhachirawo resutu 2020 endaimubhachirawo resutu regrey bhachirawo vanorira zvekuti boidomboiri unogara imo after 3 days muchiona chamuchaona akaita zviri secret asi vana ndakauzi ndapiwa munamato tindiri 3 days ndakasvika ndikaona kabanga kanotyisa kabanga kaenda viga pasingazika Makatokatora. ndakatokatora ndikabika kuti mangwana ndimhanyana pokupi profita ndakakashaya Kabanga ndekei. Kali banga kwandishanze. karipo kakanora muromoso manje ndakakaona Ndinako ndikanigara mukadzi nemwe kwandishanze. akagare mukati Ndekei. kane muromo wakapinza zvokuti kana ukanzi zvikuru apasari ronda sinofira mukati apa parutivi apa Ndekei. Chika kwandikaziva. Kandi kakaisa udhara. ndakakashaya Baki. Pamwe akatwa ndikaka. Ava mungaenda kutoa zvinhu mumwe nako tukara. ndakashaya Vachakupai mukana unotora zvikwambo zvenyu ukapanga ikako tukada mwe nako pana. Andika banga ndinoshandisa ndikati. Ngazvinzwe here. Zvanzi nasekuru pamunoenda kunotora zvinhu kabanga ikako ndiri kukada. Pamakauya kuno kumakakasiya karipo. Andikaziva. Andikashandisa. Saka munoshandisa ndikako. Kani ndinoshandisa. Ikako kariko here. Kanishana nako. Pamuno zvanzi nasekuru pamunonotora zvinhu zvenyu ndoda kuti muende kabanga ikako. Mazvinzwa zvanzi nasekuru pamunouya nezvinhu zvenyu ndoda kuti muende kabanga ikako. Muda kuya nako ndikati hamusi kuda kuya nako. Zvakanaka sekuru tosire mimisa. Zvikwambo zvenyu. kana nhasi sekutokuna kupira Yani shoga mangwana ndozvazvi mufamba sei. Zvakanaka ndichambopisa mishonga yangu ndapedza kupisa mishonga yangu ndichakushedzai ndokuudzai kuti munofamba sei. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.
Suruga masakenya. Erimisa ba. Para bangar, chega de massagem, mas Bane sunu waya. Ita chipto ba zo. Yo baba ngado we. Erno baba. Pila no chu. Ugo kona. Ala pama na wati ligotiza. Mari? Pama na wati ligotiza. Kulitaburiki. Isa bila Mas fica aí, Mchako. Simbo. Onzenya. Mwamu. Imo mwanza muna. Anishajiri. Kimile mwanzo. Ajina ndo. Ada? Sudah jangan tahu. Jangan maju. Semua mubala zuri. Kwa semua muri. Ndai. Amai bana gawa serban. Kwa sababu mbweli. Seguro maradini. Ayo wazagani sasa. Ezi nayo nyamziwa. Mubala lini. Asile zakana yako mpori ya daringa na darewa masiku ya shura kuti ufito wako funa upite katenga. Wabwera na bzo libe. Wakambopinda mudare rangu kupera kwamazuva matatu mana. Ndakuti ndoda unotora uroyi wako, zvinhu zvako zvaunoroya nazvo. Takawira kuti kuenda kumusha kunotora zvikwambo zvako zvaunoroya nazvo kuti uroyi wako ugone kupera. Wauya nazvo here? Chabuna. Zvakanaka. Aba ndakuyangana masiku ano wakuta manda kuzvipata tangaranye. Hanzi mazuva ano ndikakutarisa wakuita kunge munhu akungodzemwaira kudaro chii? Wakuta manda kuzvipata zvako. Wati wakutotadza kuzvibata zvinhu zvako zvacho zvikwambo izvozvo. Kana kuti zvitore apa zvibate, wakuzvitadza chikonzero ndechei? Ndapata rimanya vangu. Maoko masekuru vane chavakabata ero. Era mukatiparizana. Iwe mukomana ndisumuka tibatsirana. Iwewe ukutuma mwana ndekutonya. Iwe muroyi hana sekusumuka tibatsirana. Zvako. Mukasambika ufa. Tamaliza maoko yako. Geza maoko ufuwa. Gezera apa zvinhu zvako. Gezera pa zvikwambo zvako. Ida uroyi wangu ndati upere. Taura kuti uroyi wangu usandira kuti upere. Ndingada upere. Umburo here. Hanzi nasekuru unosiro here iwe. Andizvi kupa uzvikuita zvokurotosewa kana kuti. Akanokatema nambama. Hai nasekuru sadaro musekuru. Ewa sekuru. Para.
Bata moko maviri. Batisa moko yakweza. Siya bati. Kabanga kakaru. Anzi kabanga kakaru. Anopaona. Kabanga ndikana. Kapinga ndikana. Kapenge ndikatora mumbai mo. Ndikana. Kuona chikoro. Zamona chikoro ndaraputa foja magwenya. Ndiri ndaishanda nawo. Bato. Waishandisa sei chikombo chako ichi? Right. Sekuru Kuda chapanze. Anzi kuda panze nechikombo chako. Unotaura nazvako panze pakapedza mwesa kuti ramupiso. Unotaura nyaya dzako panze mashandiro edu nechikombo chako iwe unopedza unoisa kudhamu. Chako zvisingabheki. Aiwa chakula chichibheki. Mese sunga inomitwanza. Nokura ne. Bagera. Ade kuna nikuda. Where iba? Where? Dosto. Ale. Yana moto. Vunza baba yenyu kuti azhansa chi. Imi mwana wacho ti. Mama. Sebut. Muda amuzize. Pesa baba kana kiti kubunde baba mjamba hiyo. Sawa sana kwa jina hapa na chama zikulu zakasanduka. Nimeoni bakugara kweyu. Ndikuona kuti magarire andikuita chaite haziri. Chicha maiona kuti magaja amuda asiri masanga. Dosto yana moto. Wale nacho. Marotere yacho ndikuona kuti magarire pamba pasi. Mairoti Tukamwanda. makambo tudu. Takuza kuti zviyi zvacho zvanganyita kuti kuzishure pete mwana we abira kare kuwara. Tisoya adakana kuti tamtamtamtamtamza manje so. Taimudza izvi zvangachibata imi muchiramba. Yizo toda kuti mairota chi Sio manya kuti ipapo kuti masanduleta kuti izvaini kama kuti taule kuti asika imi amtado uranga takazva mairota. Inonetsa panyanga ikwasipeni. Mazika pane uramba, maifana kutanga. Mairambira utanga. Chekuti nyanga iyi inonetsa ishi. Chinotambudza vana. Yakairiyei. Saka munei. Asika chinoita ndechekuti imi mukuti amuziziye kuti makusana masingaziziye. Asi chibata pamba pese taronzi imi mumode kokomira na Antisana ngura yemukati zamaudziwa. toti. Sana ngura zamaudzanga nditeza tauti. Wewe. Mati nyanga iri kuita sei kuchegutama. Pamukoma wacho bane mwana uya akabata ngoma yemasoro anonzi iri kunetsa yainetsa nyanga iyo wachifona kune mudiki kuti babu nyanga yababa iri kusvika kuno tikutombora kubatisa iri nyoka iri kunetsa iri kusvika kuno kunyoka iyo achiudziwa pamameseki anaa isu tichiti nyanga yacho ndeipi nokusadziva uko vanonamata kadzi muroora yeandori anotoshandisa vanhu saka tiaiona nyanga iyo bamnini shinga pane nyanga iri kunetsa kuno bamnini nyoka iri kunetsa kuno mwana iye ane madziso akatoa mwana akambouya akavataurira mubaba matambudziko ese ari kuitika izvo zvamai vari kurwara december last but what amai vari kurwara vari kubata ini vanga vasingakudzei chii baba vakaramba
nhasi uno takukudzai mazona ndauya ndakamboya iri pano changu pakaita mushaba mii hausati zvikanzi ndauya baba vari kuchema kuti amai vari kungorwara chazva kuti chiya vari kungorwara kwavo havarare pasi asi vanongoti ndakuremerwa vaigona kana kutendeuka asi kutombodya zvikanzi baba ndimi muri kubatwa iye munhu aida kupona anorambirei tiri tega pasina kana muroora kuendwa noparutivi kudai so baba taurai tiri tega pakaramba nhasi uno ine nausigiri wangu vana mukuru wangu zvakaita pane mwana anotopeka weucho anotodya makuti wandakataura chakauyiwa nacho nezvo uye anorarama seshiri mombe esana ndiwo vakapazita iyi pamwe ndo zvakatokukanganisa mararamiro emwana uyu neuyo uye anotambura zvi zvakatosiyana akachema nezuro paakauya pazvikati baba vaitadza kubvuma kumashure kwese kushuwa kuti tizosvika pano shuwa vazobvumira pano pavanhu zvinotyisa izvi ndinobayiwa ndakabva kuno ini nemwana pandakauya kuchipatara nemwana weyero ndichitozosvika mumusha kudai so vanhu vachiti pane pfungu yemwana kuti uya uzoita mwana pfungu ndiyaitiraiza vanhu 28 June ipfungu yemwana kuti ada kuyambuka ini ndindaifanira kufa izvozvi apa pangu ndakarutsa ropa rinotyisa rakabvepi ndikanzwa kuda kutsemuka ropa rakabuda remvura ndiyo ikanyanya zvinhu zveusaziva ndizvozvo asi vana paakakutorai sekutora kwaita amai kuti akatomboenda nemi pasaidi akataura nemi achiti baba ndo zviri kubatwa makaramba ichokwadi kuti mwana akamboya pamuri akataura nemi pasaidi maumire yacho akaita vangatoya nehasha saka chamairamba ihasha asi imimi amuna here mumwe musi wamunoti imimi mukuti masingatawe nazvo zvino hamuna kana musi pamurangarira imi ko makamborora chiitamasangana nazo masangana nechiko ndakati ndakalala padali pangu anoitandari ndaita nyoka ichipinda muhembe bandaibata bandamuka mwoyo masikati asubusiku ndikawaudza anzi yakavapinda nemburugwa ndakati muhwezva wenyoka usekuru muhwezva matomba makaunganidza apa zvikanzi hope dzandakarota nezuro nyoka iyoyo ichanduma ndikati ngaita kurumai ende muchatorumwa iyo vanozoti ndikutaurira chii nyoka yaiti ndeyamuka nyoka dzinopiringana unongona muhwezva kudai so payapinda paone payabvira paona sekuru nyoka vakaudzwa kuti nyoka sekuru vakaramba tana izvino vana maziso avo maziso kareso akapinda muteretu yelo ndo weti ekuita mwana zvakaita masake ndo zvikuita mwana weti yake saka muda kuti uchi kumhuri yenyu pazuva ranhasi muda kuti chiwo kumhuri yenyu pazuva ranhasi kumwe kwese mairamba kumwe kwese vaiuya nehasha kumwe kwese hasha hadzina kuitwa pano vana venyu havasiro vakubatai munhu akubatai ndisekuru imimi kuvana venyu muda kuti chii ndakuti vayambudzwa vaudzei vana venyu kuti vakomana da kumuyambuka kuti ndimaziona zvabatani isiye kutsvaka mashongero amusikana kumberegero kana vana kwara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 
sai mwana itali sai chinja kakula kudai kana tende kutengera mwana buti izvo zvigatatata kuti pafriday anzi mirai nditaura ini zvintani takapfaka ndichiri mufana sanga ndikula kana kuti somola ndikataura kana taurizai singaziva kuti zviyani zviyazisanduka nditi posa ndabereka mhuri yose pasina dambudziko pandazichembera manje zvakuoneka ndizvozvo ka ndosaka vaiti vaiuya kwamuri baba tiri kukubatai handiti mazvona vana havasiri vaikubatai baba tiri kukubatai kwatiri kufamba saka pamusoro pematambudziko atiri kuita sei atiri kusangana nawo aiwa ndiregerera sekuri chiri vokanda here kana tombomira vanga vapedza kana vapedza ngavasvipire matwakanje yes For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV